Akakumbirwa navamwe mai vepanext pamba patinogara vachiti vada kuperekedzwa kumashops. Kuperekedzwa kwavakaita nemwana wangu vakaenda naye zuva ranga rava kudoka tarisa mupurasitiki vakawana musina greta. Ndopavakadeedza mwana wangu vakumubvunza kuti ko purasitiki rangu akabata ko greta riri kupi. Saka pavakamubvunza kudaro vanenge vakamutaudza mashoko asiri wekumutireti. Tadaro tiri kutofamba vari kutondiexplainira kuti apa tarishaita todzokera kushopu kwachona tikashaya vachindiexplainira mafambiro avaita. Ndikati inga ndatosvika mutarawana hapana chatiri yona wacho ari kupi. Madha vavakatengera chibage vakazoti akapfuura achimhanya anzi infect akavabvunza kuti patanhai patatenga chibage hamuna mumboonawo greta. Ndikuda kuti mwana wangu adzoke kumba. Ndinomuti dzoka kumba hapana paungarohwa ende haungarohweri chinhu che50 cents. Kana kuri kuti wakatya wakaenda uchitya kurohwa handaimbokurovera zvinhu zvakadaro. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa ichi tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavakararama kana kuti dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinorwadza, dzinotyisa, dzimwe dzinofundisa, asi dzimwe dzacho tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno mustudio ndina mama vauya, asi mama vane misodzi pamatama. Mama makadini? Nosenga makadiwa. Ndiri kuona maziso akatotsvuka muri kuchema. Chii chiri kuitika? Titsanangurirei chaita kuti mubva masvika pano nhasi. Ini ndakashaya mwana. I think wiki rimwe mwedzi unenge watokwana. Mashaviro andakamuita mwana wangu ini ndandisipo ndiri kubasa asara pamba iri Saturday. Saka akakumbirwa navamwe mai vepanext pamba patinogara vachiti vada kuperekedzwa kumashops. Kuperekedzwa kwavakaita nemwana wangu vakaenda naye zuva ranga rava kudoka. Vaenda naye vakanotenga zvinhu zvavo maplates negreta. Saka pakudzoka mwana ndiye akabata purasitiki. Vava murodhi mwana akavatambidza purasitiki achiti oi purasitiki ndoda kumbotsauka. Ndobva avatambidza asi vanga vatosvika pamba. Saka pavakasvika pamba vakasvika kugashirwa nomumwe mukomana wepamba patinogara achiti matiunzira chii mupurasitiki mbati ndatenga maplates angu negreta ndandisina greta mumba. Saka mukomana yakabva vati greta hapai hamuna ingawana ingira muchita zvokunyepa makatanga rini kushandisa greta mutozotiro shandisa anga akutovawanzira mukomana. Saka ivo pavakatarisa mupurasitiki vakawana musina greta. Ndopavakadeedza mwana wangu vakumubvunza kuti ko purasitiki rangu akabata ko greta riri kupi. Mwana akati handisi kuziva. Saka pavakamubvunza kudaro vanenge vakamutaudza mashoko asiri wekumutireti vachimuti mama wako vari kuuya ndichouya ndichivaudza ndiri kuda greta rangu. Saka mwana akatya. Handizivi kuti akatya here panguva iyoyo. Mwana akadzokera mumba ndobva anobika. Saka ndakati ndakasvika manheru past 7 ndikaona mwana akagara panze akatondigashira purasitiki randandinaro ndobva tapinda mumba. Ndobva ndati mama ndatobika. Ndikati wadya here? Zvikanzi aiwa handisati. Ndikati ko indava? Zvikanzi chikafu chokudya oga chinobhowa plus dei ndine nzara ndatodya kudhara. Saka ndati ndikumirirei. Ndati tidzoke chigadzira maplates tise chikafu. Saka ndiri pakati pekuti ndipakure chikafu ndakanzwa knock padhoo. Madha vaya vaenda nemwana vakunoka. Saka pavakanoka ndakabuda panze indasingatovazivi. Itori first time yangu kuvaona. Ndobva vanti haiwei maiona. Ndobva ndavakwazisa. Zvanzi ndini my praise. Ndaenda nemwana wenyu kumashops. Mwana weLoville. Ndaenda nemwana wenyu taenda tikatenga zvatatenga. Tikadzoka tese asi pakudzoka ndashaya greta rangu. Ndikati marishaya sei? Zvikanzi iwona ndiye akabata purasitiki azonditambidza purasitiki taakusvika achida kutsauka. Saka tasvika pamba greta tarishaya ndamubvunza akati haasi kuziva. Ndikati ko pamatenga marirongedzerwa here? Zvikanzi ndobva ndadeedzawo mwana wangu ndobva ndamubvunza kuti kumai vari kubvunza chii greta ravo zvafamba sei? Mwana ndobva aexplainawo but all right mwana wangu.
saka ndakaona mumba metori negreta nyowani vanisandashandisa because tichangoshift manati alright chiyandi tifambe nerodhi yamadi sinzi muchiti mabva kumanhero anaya chiyandi titarisi iwoiona kana kuri kuti watora greta remadha wotora greta pawariisa tidzosere madha greta rani ravo mwana ndobva abuda indobva ndashikiyawo dho kuti tiende tinotarisa asi eme yangu anga iri kuti kana tashaya greta ndichaenda chitora riri mumba ndivape zvasingati nikoti kumwana ora titsoke mashaya greta oye greta kati oye mari motenga chi greta ndisina kuona kuti mwana wangu kumeka sure kuti mwana paadi hana zvaaita mwana harerererwe unofanira mboratidza kuti watsiura chimwana then mozotora action after saka takabuda nemwana iye ndiye anga ari kumberi saka tisati tabuda pane mukomana anofila gasi panze ndakaona mwana akamira ipapo ndakati ko wakamira ipapo ndavaiona ndokutaura nani nemukomana ndiandini saka taura tichifamba tide tiende buda toenda tese mai vaivai munavo ndinavo vakatobata chiplastic chavo chezvinhu zvavo zvimaplates tadaro tiri kutofamba vari kutondiexplaina kuti apa tarishaya tadzodzokera kushopu kwachona tikashaya vachindiexplainira mafambiro avaita saka taitofamba tichienda nerodhi yavafamba nayo saka takati tisvika mutara ndikati inga tatosvika mutara wani hapana chatiri yona wacho ari kupi zvikanzi yona handisi kudi ndobva tatarisa kanzi pamwe aenda kumberi patatenga chibage apo ngatinomutarisai pamwe vakadzi vemusika tasvika pavakadzi vemusika tikuona hapana mwana saka tasvika ipapo ivo vakabva vanditi inini ndafonerwa nemurume wangu kwagasa saka ndokwandaakuenda usiku iwo kumapasi 7 dzadzatova 8 to 8 uye dzemos dzakambomira so I think 8 dzadza I'm not sure but 8 dzadza almost ndikati alright it's okay hana zvandakafunga kana kuti nditi chii takabva taparadzana mai vaipapi pamusika vaindobva vaenda kwavanga vadedzwa nemuromo ndadzoka ndega bva ndasvika kumba kumukomana uya anofila gasi nai iwe komukomana yona ambomuona akati mainga mabuda naye wani ndikati tasasara wasvika kupi kutaura kwatisinaye ndafunga kuti adzoka kupi kunoko zvikanzi hana udzoka ndobva ndafonera vamwe mbuya vangu vanogara mudhuze kwaimboenda yona mamboona yona here zvikanzi hatina ndikabva ndavaexplainira nyaya ndikati akana kuri kuti azosvika ikoko modi mundiudze pamwe anogona kutya kudi kurohwa because mukomana uyu pandakazodzoka mukomana akabva ati yona uyu anogona kunge atya because mai praise vanga vari kumboti vambenge vachitaura naye vachimukwidzira voice ndikazosvika pakubataura kuti madi kumirira mai vake vadi vauye mozoudza mai vake kana vachikutengera greta renyu odi vokutengerai because mupfana wamuri kudi hamuri kutaura naye ndobva tarara makuseni mbuya vakatomukira kuuya kumba vachida kumeka sure kuona kuti chii vakakuti vanzwisise kuona mwana hapana ndikati apa nditofunga kuti mwana auya kupi kumba kwenyu zvikanzi aiwa mwana haana kuuya ndakabva ndaperegwa ndakamuka ndikati rega ndibodi ndaenda mapurisa vakati 72 asadzadi dzakwana chimbotenderai muchimutsvaga muarea nekwahama kana mazomushaiwa modi modzoka ndobva ndatobuda hangu ndobva ndauya ndaenda kutauni ndaingoswera ndichifona kuhama ndichibvunza manheru ndobva tadzokera kumba chidzokera kumba ndakawana hakuna mwana ndikati ndobva ndatotora mai vaya ndakati kana vanokera ndikati handei kumapurisa ndobva taenda kumapurisa batasvika tikadii tikaripota nyaya vakati uya nemafotos ake nemadetail nefone number ndobva ndaita sekutaura kwavakadii kwavakaita tiona mwana asati adii awanikwa muri kuti tikasvika Saturday mwedzi unenge watokwana mwana ane makore mangani ane 14 mwanai mukomana kwese kwamuri kufamba hapana kana vari kumboti kana vakamuona kana chii hapana chero kuhama kwese kwandaifungidzira hapana ndakatombotenderera chiarea chapatinogara kwese ndichiti pamwe tingamuona but hakuna vese even kwavakatenga kwachona ndakatombodzokerapo vakati tapesera kumuona pavauya vachibvunza zvegreta hatina kumuona ndedzipi dzimwe nzvimbo dzekuti mungati mimi ndakaenda ndichinotsvaga nekuti dzimwe nguva munoti ndakaenda kuzvipatara kana ndakaenda kupindi hapana here kumwe kwamakaenda imi muchinotsvaga ndakaenda kumaindustry naWillowville nokuti ndokudhuze nekwatinogara handina kumuona ndobva tambofamba kuarea 8 nekwagasa ndingati chearea chese patakatitenderedza ndakatenderera handina kumuona
ndaitofamba nebhikira chindichitadzisa vanhu ndichisiya makondakti kuti kana mazomuonawo mundifonera. Mwana ane shamwari here uye mukutamba kwavo, nokuti dzimwe nguva mazuva ano vana vanokwanisa kunge vaine musikanzwa kunzwa kuti pamwe ari kunwa kana kuputa. Imimi mwana aiva ari mwana shamwari dzake dzaaitamba nadzo vakaita sei? Apa andingati anga ava neshamwari nokuti tatichangogarapo, mwana uyu aigara kumusha, saka tatisati tatombokwanisa mwedzi tichigara ipapo. Ende ana shamwari andingati munhu aitoswera naye mukomana wepamba anofila gasi, anga asati anyanyosiva nzvimbo zvakadaro. Kwaitoti aienda nekwambuya, kwambuya kwachona aitoenda ndamutuma. Saka nguva yeusiku paakangobva pamukomana wegasi hapana vari kuti vakambomuona kuti akafamba nekupi? Hapana. Muchibva pamba imimi patakasvika pachibage, mukadzi uya andakaenda naye akazoesara iye kutaura kwake ari kuti akasara achimbotendererawo achibvunza, asi ari kuti patakatenga chibage madha vavakatengera chibage vakazoti akapfuura achimhanya. Anzi infekti akavabvunza kuti patanhai patatenga chibage hamuna mboonawo Greta. Andobva ndamuti handina, andobva atopfuura achienda, asi anga achimhanya usiku ihwohwo. Saka hatina kuziva kuti akazofamba sei. Anga akapfeka zvakaita sei mwana? Anga akapfeka trick bottom regreen nemacrocs egreen nechisweta chine zipi cheblue. Imi mune vana vangani uye mwana wenyu mwana wechingani? Uye mwana wechi2. Mune vana vangani? Ndine vana 4. Mumashure make mune vamwe vadika? Vadiki vari kumusha. Iye andandinaye ndiye nemuhombe wachona, mukomana muhombe, naiye mudiki, vadiki vari kumusha. Paashaikwa mukomana muhombe anga ari kupi? Anga asipo. Mapurisa vakambobvunzisisawo here mai ava vekutora mwana kuti ndiperekedze kunotora Greta, uye sei vakatora mwana komana ane 14 izoti ndiperekedze? Mapurisa havana kumbobvunza, asi pane hwana akazoda kuvabvunza kuti kwaimima muchigotora mwana pasina mubereki wake sei, ende makakumbira kuna ane mwana, but havana kumbonyanya kumbovabvunzisa nezvazvo. Ende mai vachona pavakafonerwa nemurume wavo usiku kuti hatisangane, ivo vari kuti vakazouya kumba kuma12:01. Ndobva ndavabvunza kuti kumazoya kumba wale nguva idzodzo inda zvikanzi avo anga achiita zvamene murume wacho nemakaniki here, ane moti yanga achigadzira. Ndakangoti alright. Imi pavakafonerwa, nokuti ndoziva kuti munhu akafonerwa foni inotorira, yakarirawo here zvezvo mukatoinzwa? Ina handina kunzwa vachitaura pafoni, vakangoti murume wangu anga agara tichindiuye, saka ndaakuenda. Saka handizivi kuti vanga vafonerwe here kati vaitaura mameseji kana WhatsApp ndikanyepe. Voza vangoti nadzine murume wangu tisanganewo. Tinoziva iye zvino izvi vamwe vana nekutya kurohwa ikoko pamwe aiti pamwe muchamurova anokwanisa kunge akatiza pamba. Kuri kuti mwana akatiza zvichida oona vhidhiyo inoyi yatiri kuita, oona nyaya inoyi yatiri kuita, chii chamuda kutaura kumwana? Ndikuda kuti mwana wangu adzoke kumba. Mati mwana ane 14 years. Kuuya kwamakaita naye kunoku anga anoenda kuchikoro here? Anga achienda kuchikoro here? Kuuya kwandakaita naye kunokunda ndiri muprocess yekumutsvagira nzvimbo yechikoro. Anga asati akuenda kuchikoro, asi paakabva kwaakabva anga ari kuenda kuchikoro. Mataura kuti makaenda kumapurisa, muri kuramba muchidzokera here kumapurisa kuti mwana uya uyu hatisati tamuwana, uye ivo mapurisa acho vari kuti vari kuitei? Ndakabvako neMonday, Tuesday ndichida kubvunza, vakati tichakufonerai madha kana pane zvatitadi tanzwa. Saka ndongoramba ndichienda, saka pandakapedzisira kubva kwapa Tuesday vakanditi tichakufonerai. Ivo mapurisa vari kuti chii chavari kuita kutsvaga mwana? Vakangoti tichangoisa mune mamwe mapolice station in case vamwe vana vanorasika vachiunzwa mapolice station. Saka kana kuri kuti tikanzwa kuti kune mwana ariko tinokufonerai. Kutsvaga kwamakaita kumapurisa hakuna dzimwe nzvimbo here futi dzamakamboenda imi muchitsvaga mwana? Mati imi munogara kupi? Togara kuGlenview 7. kuGlenview 7. Ndedzipi dzimwe nzvimbo dzamakaenda muchitsvagawo mwana? Ndakaenda kumaindustry
ndikaenda kuarea 8 ndikaenda kwaGasa, ndiko kwandaifungidzira because kwaGasa kune tumwe twana taunomboona tuchitamba. Nekuarea 8 ndaingotiwo pamwe mwana. Ndikaenda kuMbare ezvo vana vapanduka, umwe anogona kutorwawo nzeya andi unoita dzveniswa zvemadrugs musikanzwa. Saka ndakafamba kwese kwandaifungidzira kuti ndogona kumuwana. Nemutauni ndotiwo ndikaona mune vamwe vana vanekuita zvisizvo ndombotarisa kuti pamwe ndingamuona, asi handina kumuona. Makakwanisa here kuita kana maposters amuri kunamira ane mufananidzo wake? Ongu kuMbare ndakasiya, nekuarea 8 nekumaindustry. Tinoona vamwe iye zvinezvi nenyaya yekuti vanhu vazhinji vanenge vari pamafoni, ko zvekuisawo pamaWhatsApp group muchitenderedza picture yake muchitaura nyaya yekuti ndikushaya mwanawo. Ongo ndakaisa. Zvokuti izvozvizvi pamaWhatsApp pane iri kutenderera. Iripo. Ndezvipi zvamungade kutaura imimi kuvanhu zvichida pamwe vanokwanisa kunge vachizokwanisa kusangana nemwana? Ini chandiri kukumbirawo vanhu vakaonawo mufananidzo watichaisa unhu wakafanana nemwana wangu vandizivisewo, chero iye paachaonawo mufananidzo ndinomuti dzoka kumba, hapana paungarohwa, ende haungarohweri chinhu che50 cents. Kana kuri kuti wakatya wakaenda uchitya kurohwa, handaimbokurovera zvinhu zvakadaro. Ndeiziva kuti mwana unotadza, but kana watadza zviro tunorohwa pese pese. Chandoshuvira kuti mwana wangu adzoke kumba. Kuri kuti vanhu vanenge vaona chero mwana mungatipo here nhamba dzekuti vanokubatai? Hongu 078 395 6093 then 071 611 3050. Imimi handimi mega mamuchingogara nemwana uyu here? Hongu. Baba vari kupi? Takasiyana, baba vake vari kuSouth. Asi makavazivisa kuti mwana ari kumushaya? Vari kuzviziva. Kumusha kwamamabva nemwana ndikupi? Inini mwana anga achigara kwaChivi kuShurugwi. KuShurugwi ndokwanga ari kugara. Saka ndopana ndakamutora. Zvekuti kwese ikoko makavachaira foni kuti tikushaya mwana. Hongu. Tinoziva kuti isusu dzimwe nguva kana tashaya kana kuti tine chatiri kutsvaga tinoita zvese zvatinokwanisa kuita. Muri kumbofamba here pamwe kumachechi kunobvunzawo kuti muchinamatirwa pane here kwamakamboendawo? Ndikutotsvagawo kuti dai ndawanawo vanondibatsira, kana pane vanokwanisawo kuona kuti mwana ari apa toenda tinotora mwana. Ndo zvandiri kuchemerawo, pakaitawo vanoziva vanoti vanogonawo kubatsira vasingabhadharisi, vandibatsirewo kuti ndionewo mwana wangu. Tinoziva kuti isusu mai, mwoyo wamai haukwanisi kurara kana kuita chimwe chinhu usingazive kuti mwana ari papi. Kune vose vachaonawo mufananidzo watiri kuisa panyaya inoyi, munokwanisa kubata mapurisa ari pedyo nemi kana kubata mai vemwana uyu panhamba dzavataura. Kunaiona zvichida unokwanisa kuona nyaya ino. Mai vari kuchema siku nesikati, vari kuti mwana dzoka kumba, hapana pavanga vachazokurova. Mai vako vatambura, dzoka kumba. Tinotenda kuno vose vachabatsira. Kunyange tikazokwanisa kusangana patinofamba mumugwagwa matiri kufamba, titarise vana varimo, zvichida tinokwanisa kuona yona. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.